Muri yeZimbabwe aiwa pazoshata manje utaona kuti nyika dzemuAfrica dzokomberana nesituation iri kuita muZimbabwe ava vachiaccusa vachipomera ZANU-PF the ruling party yemuZimbabwe vachiti aiwa ZANU-PF yakaita hypocrisy chaiyo mahypocrites nekuti vanonyepera vanhu pamaelections vachiti aiwa they will develop the country but toona kuti izvezvi vakuputsa dzimba dzevanhu. Muri yeZimbabwe sada kuendera mberi ndokurudzira bva wasubscriber wolaika wotina on the bell icon utamboshana mabhudhisa ndokupa pano paZim News Live nekuti bepa remuAfrica rinonzi Africa Beautiful Ruined rinouya panapa richitaura richiti vanouya voposta situation inoita muZimbabwe kumasvingo yedzimba dziri kuputsiwa nerelocation yevanhu vachiti in Zimbabwe the ruling ZANU-PF government got these people's votes. Today the same ZANU-PF is saying we must leave before they start demolishing our settlements which they actually sanctioned before the August elections. Saka paroratidzwa picture vachiratidza dzimba dzevanhu vanhu vachidziwa vachinzi ndokupai 7 days mubve panapa. Vanhu vachiposta futi mwe picture vachiti how can an established settlement such as this one in Zimbabwe be demolished just like that? Something is seriously wrong here, isn't it so? Sauri vachiposta muchiona imba chaicho yakavakwa pamasettlements chaicho ari right. Ukasi unoona kuti unoona mabulldozer uchiona kuti vanhu vachipaza imba iyo. Muri yeZimbabwe ndo complain iri kuisiwa zviri kuexposewa nenewspaper remuAfrica rinonzi Africa Beautiful Ruined vachiti aiwa zviri right here zvakaitwa neZANU-PF kuti neyopaza dzimba dzevanhu kana yangopinda pachigaro. Muri yeZimbabwe chibotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi? Aiwa vanhu vari kuchema vanhu vachiti zvairi kuita hazvisi right. Pinda mucomment section medu mubotudza mafungiro enyu. Aiwa musangana kusubscribe kulaika pachinotina on the bell icon kuti urambochiona mabhudhisa ndokupa pano paZim News Live.